Ndakauya nehadzanzi yangu yakarasika pfungwa. Ndakauya nehadzanzi yangu yakarasika pfungwa. Kubva Chiredzi. Kubva kuChiredzi. Mutenda. Saka ndiri kutoti kezvino zvinhu zvakakutondifadza uye zvandinakira. Saka ndiri kutika zvino zvakundifadza. Uya kuda tuone. Manya. Ngatitendei Mwari. Amen. Kutenda. Amen. Vakamuona achisvika. Amen. Makore mangani achirasika pfungwa? 14 years achirasika pfungwa. Saka kuti 14 years anga asikageze. Saka akugeza akuita sei? Zvanaka. Kwai ndakumbaona kumbati zvanaka. Ngatitendei simba raMwari. Ndinokutendai hamuna kuoma kuteedzera zvandaikuudzai. Hani mazvinzwa here? Ngatitendei Mwari akadii? Akanaka. Ndoda kuti mundotora bhaketi rimwe chete uko. Ubve wadzoka pano. Idai pama. Manya kasika. Tora bhaketi rimwe chete. Uya naro. Yatenda. Wasara mpuasa tinobuda. Manje hapa ndazoya kuitirwa munamato pano. Ndaitirwa munamato pano. Saka ndinoita ndechekuti munhu akanga achiita soro dzake Uroyi wako. Akaiwana ngwara. Yairete. Akaita sei? Akati achienda kubasa. Mushure mekunge zvaitika izvozvo. Akanga atongoondomoka ega kutaura ega kuti iwe uchadonha nerori chete. Ukawana rori unotodonha nerori chete. Ndikati ndinongotaura ipa ndanditotori pabasa. Rori racho ndandatobuda basa futi. Nditondinoita kuti basa iri inga mabudiro api ebasa iri. Ndishuwa ndakati pasina vhiki ndakatoriwana basa. Ndobva ndatenga kuhwangu netraki. Ndobva wadonha. Network ndobva ndadonha ndakauya panapa ndobva ndapiwa munamato naishe. Ndakauya chiri chitatu ndobva ndatogeza munamato wayo usiku wechitatu. China mangwanani makuseni baba vangu chaivo ndovaiita zvese. Vakabva vakarohwa nemota vechienda chii
basi. Chinondinakidza ndechekuti vakutongoita zvekuondomuka kana kutaura vari vezi kungota wabandisira hobby kusenga vakutotaura kacherwa nenyika vakutoka hazvanzi. Saka vanhu manje vari kutaurirwa vacho manje ndo vakuti kune munhu anozviita here. Ndingatauri izvozvo kuti ndakazvisha ndo zvakaita mukomana. Saka ndinongoti hangaaramba akandichengeta ichiti haleluya. Ndinoda kutenda kunyama nemweya neropa zviri pamwe chete muzuva ranhasi. Ndakasvika pane ino nzvimbo ndisikagoni kana kubata chinonzi foni yaindiremera. Ndakasvika pane ino nzvimbo ndisikagoni kana kubata chinonzi foni yaindiremera. Asi nekutenda kwandakaita mukati memudzimunoera ndakapiwa munamato ndikageza. Asi nokutenda kwandakaita mukati memudzimu unoera ndakapiwa munamato ndikageza. Sure mukugeza ndakanzwa nyama dzangu dzichisununguka kusvikana nhasi uno ndikukwanisa kusimudza rinonzi bhaketi remvura.